Asi umanzi dai andanga ndiri ni manzi. Naizonga kusunga tumboni. Wanambire murudi. Maiwe, ndiye ndaitunga chisi. Achamba sere kusiliza. Today I was traveling kuenda kuye kwatinoti kwaChigodora to cover the funeral of a villager, murume akawanikwa akafira mutsime. Chigodora ndiyo nzvimbo iye yakambopisa makore apera nekuda kwaSabhuku vaitonga nyaya dzainakidza nedzaidzidzisa dzaityisa nedzaivhundutsa dzaiitika kunzvimbo yekwaChigodora. It was already a heartbreaking journey as family, friends and the entire community prepared to say goodbye to their beloved one. Tisati tasvika ikoko but pazoitika chimwe chiitiko chatyisa nekukatyamadza nharaunda. The vehicle carrying the deceased parents, the same vehicle that was meant to transport the body to its final resting place, was involved in a road traffic accident. In a matter of moments, grief turned to shock. Questions filled the air. Was it just a tragic coincidence, or was there something more that the community could not explain? Join me as I take you through this emotional and unforgettable day in Chigodora, where sorrow, mystery, and tragedy unfolded one after another. Zvikuru sei kana kari kekutanga kusvika pano munokurudzirwa kubaya button rakanzi like, share, subscribe. Iro mobaya kabutton ka notification button ako kuitira kuti pose patinoposta zvinhu usambofa wakapotsa zvinhu zvatinoposta pano zvedzidziso zvinenge zvichiitika kunzvimbo dzakakomberedza maNikaland, Chegutu, kwese tinosvika tichiposta nyaya dzinenge dzichiitika pano. Hatiregi kukutendai nekutisimbisa nekutitsigira masubscriber tiri kuona haiwa muri kutsigira chaizvo 80,000 rambai makatsigira. Thank you. Zvarotora shamari. It's okay. Adotowanza tsanda zomudza kuti unobvumira saka imazvona sei ari wrong ndiani kuti vamwana mabhureki zvakafanana paChristmas pasupa akatanga sidze mabhureki anopera ari pamusoro paya asi dhiraivha unovaedza kuadhiboya vazvizwa wazona umweni tajavana pake patensanko yobvura pere pamusoro hamba achidze huta unosoti akazomira papa papa district kudozvikire pahospital yaivharamea abva kumusoro vanhu vachibva vanhu vachibva murodi wechikasana achidze huta zvinoitika yes
saka chinzi tsaoni. Zvisinzi tsaoni. Asi uyu manje dai andanga ndirini manje. Ndaizonga kusundaitumboi. Warambire murudi. Maiwe, ndiye ndaitunga shisi. Achamba swere kusiridza. Mosiya ava vakapakawa mosiya avo iyeyo usingazwisisi kutati motika yapere mabhengi ndipesamarasi uri kwambasuya ndiyo ndinotsika iyi enzaiti vazvo wapanama zvanovanovadzara toseve kune motika dzakapaka dzakana iyo imukona iyi yapaka dzati side yachekatase haandi mhoti chakakwezi motika zhinji dzikuite one side way azizwa waona iyo ikapaka iyi ikapaka kukipe yaoni apa kwani njimba apa kwani motika vega hapana benzi arambire kumari benzi yacho yaendepi yatotiza benzi yatiza asi irava nhamo benzi yatiza zvoidanipadii ndatotora namba ino ndandiri kurenge kuno ndatoitora namba tatota namba yesei amadi akwanatozvito pade ndichifamba handisiri ndambofona ndofunga ndichokoreti ndakavhara hayi hapana kwenu mbenda inozikanwa